Panguva ino iri kunzi munyika yeZimbabwe people they are suffering. Most of them vari kutoya vachitochema vachiti aiwa nami tioneiwo, vamwe vachiti we are finding it difficult to put food on the table, vamwe vatidza kuenda muzvikoro maschool dropouts, even infrastructure maroads chaiwo nemabuildings zvinoratidza kuti the state of the country haina kumira zvakanaka. At that time tirikuona kuti panguva ino vakaona veempowerment vari kuuya vachidonata, vari kuramba vachiendera mberi vachidonata nekuenda over mamotor vehicles mamost luxurious, instead yekumboona kuti kuri kuchemwa nevanhu zvizvi zvoda kuitiwa. Ndoti subscribe like on the bell icon. Tienda panapa yendo yefirst assembly achiti President Emmerson Mnangagwa has handed over 35 of the 72 vehicles earmarked for district development officers under the Ministry of Youth Empowerment, Development and Vocational Training. The remaining districts will receive theirs as scheduled. The investment tightens service industry, service delivery, boosts mobility, and strengthens the state's presence where it matters most, at the community level. Nomashoko ari kuda panguva ine mutungamiriri wenyika achiuya panguva ine achienda over. Aiwa, yesterday akaenda over 35 of 72 vehicles. Panguva ino imari yakawandisa iyi iri kuonekwa kunzi government mari inayo yakawandisa, bato redu mari inayo yakawandisa, but panguva ino vachingomeka sure kuti vanouya vachiisa mamotor vehicles, vanenge vachidonata mari kune vanhu vari influential vanoziva kuti they support their party. Panguva ino zvinhu zviri kubata vanhu vakawanda. Sagara nyika yeZimbabwe mbotudzai mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu unzwa mafunguro enyu. So subscribe, like, cheta on the bell icon.